1 video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. You talking about this yeah okay nachiti you know what zviite kuti unongozi iri kana wabuda pagedhi pako ubva ngotanga kuziya zvinhu. No, masemina akakoshereko pari kuya nyanzvi dzakasiyana-siyana dzafamba rwendo muarea inenge yakatarwa, area iri specific. Ungava mukuti mukusaina macontracts kune nyanzvi inotoziva izvozvo kuti hoko kune saka tinge takaungana tese nemaproducer nevekumastesheni togadzira chinhu chedu tosangana ikoko. Uku tosangana tichiteiko tikudzidziswa, hapana mukuru apa. Nyembe dzedu tombodzisa padhoo tiri vana vechikoro tichionesana zvedu, umwe nomwe achidzidza. I think this platform is just more or less the same you were talking about. Yeah. Ndakauya, then I became part of them. But they don't get me. But they're not getting you. Out of one do because you're now mentioning plot. Plot is doing whatever the arts are spread them wings. But you mean more specific about the genre. That means I was going to tell you. But you know what? A king is not respected. It's trying to Spielberg. We have Trivana no gadzira movie. Yekuti tichiri gadzira. Vanani vachitisize. But rapera, everyone would want to be part of it. Kalangobuda pa kazita kake pepe. All right. Muri Zimdancehall dambo kuvunza hiyo. Saka ndikuya kuzotamba. No. Ngobatsira. You see what I'm saying? Yeah. But I don't know. Maybe kukura. Maybe wananonga chikura. Because we need to correct this. But what I believe now, way forward, those seminars, those workshops, those conferences are very crucial. They need to be Umbai sangano, unomirira Zimdancehall. Because without that sangano, no one will hear you. You're making noise. So Papa, but this seminar, do you think you guys can regulate my prices? Can regulate how certain things can be done? Dopo just kuti zvisho kuti producer anofana piwa mari yakati. Uchaona kuti tichibva maseminar imomo takugadzira ma structure manje kwatinoshanda. Takurespecta na manje. Because do you know why I'm mentioning? Yeah. Very few people even understand what is a music or what is a song. I don't know if I'm making sense. I'm getting you. Because they just think that song is going to on a phone. Music video, you know what's going on? Mirap, tato shooter. You know what? I'll pay example. A very small example. You know, there can I need to charge. The ones who charge $1,000. So I can't go to name about this. No, that I charge $1,000. No, that I can't so. But in the anti-sege, you try in. I'll pay example. Anti-sege and change it. The ones is $1,300. $100. I'm a level so and because it will compromise my quality. Because ati inonzo Oscar Pamboka dini wacho. Saka ndinoitengesa ati yakakosha kwandiri. I value it. Iridiwa transport iyoyo. Irida kufeka. Anti MC. Irida kufeka andika. Saka nenda katozvisa pa charge papa. Phone irida mabando. Paroda kambuwa kekumba. Saka kunzo ngotora tumari tushoma. Zvinoitwa nemunhu aita seko ambofamba rwendo haungotanga nekupinda muindustry wototanga kutoti no waiteiko muindustry. So we are in agreement at this junction. People need to understand, for you to have a very good song, your produce one or skid, there's a price. There's a price. Intellectual property. Hello, do intellectual property. Do product yake. Ani okay unopinda kutenga ma grocery.
Saka yarutengesa pfungwa dzake ne skill yake. So we need to set these prices. Standard. Standard yedu if $500 for a song. Thank you. Kodwa but 500 manje. Because there are so many cases. Case yautara ndikuenzisa. Because uchatanga unudza kuti kune mageto kuti asinga afford. Oita say but ane talent manje. Asuta ku ignore that aspect. Kuti munhu ane talent kwa but pfuma ana. Because we produce about magetsi. Adakurarama ane mhuri. Ane mhuri. Ane my extended families. But artists are kuudza kuti sha inini utonya so because right. Ma producer chiregedza yangotora tora. Alright, tichiri papo. Do you think imimi munoimba or munoita think muri control quality control? Because it seems like kuti even inini ndikatofunga kuti akuimba right now nema off key yangu utonoreka ndosaka zichirambwa kuma station uridza record itonge dishi eka pandukutouraya ngoma kamda nenda kuti nditosimbisa kuti ndauraya ngoma auna kuraya ngoma because pana kwatinorira ari cross border South Africa ijangi quality control ne money taking arutora mari kupiko ne change sina ku producer ka auya mbana ane $50 right that's a very good one because we artists has kubhadhara asibhadhara ane $50 mbana ari kurwa off key jaja ari kupodza beat asi anongotora mari mbana so otesa effort yekuenda ku radio onoti nzara chinchiri mayazi tese tine nzara yadambotara panawo enzara yo because nzara iri konzeresa zvakawanda producer ari kutorekodha chinchiri half baked otochimaster ototenda nacho ototi bombe saka artist wakaona producer iwoka agadzira ngoma rako wovha wasvika kunzi radio station vanzi ngoma rako haririre kunoka dzokera uchimhanya kuna producer because producer yari kutamba newe waunoti producer ndiwopiko ane maspika no papanonetsa kumana kuti muati identity right munhu wese ane matalent ake andika but haisi nyaya yematalent chete inyaya yeskill futi ati streetwise kana uri streetwise ka uchaziva kuti hey izvo ndiri kuimba izvi ndikutagetani kwezvo pfuma yangu uchazoitora papi unenge wangoimbo kana pamushawa gonzi oscar maimbiro angaita mushawa angachiuraya unonzenda unorecord you know what ndakatoona kuti it's a different world from the news nekumusic music zvakatosiyana usati kana uchigona kuverenga music ubva kuti waugona kuimba hello this is a serious platform yekuimba akunzura netsitsi world iyi ati vanhu inopisa because kana usingagona augoni usanyepe ako augoni gara pasi ende zvinooneka manje but chikunetsa manje ka poverty now producer atendo nzara zvake anongotora what's nyaya yangu iri pa quality control quality control because at some point we need ma structures anocontrol ndo kunogadzirwa ma workshop ani munoza inonzi ISO certification ma organizations anoungana owirirana kuti product nenyu chokwadi ngatisepa pakati nepakati vakasaita izvozvo kana takasaita izvozvo semhuri yeZimdancehall aiwa tiri ngoimba zvedu tukuita zvo crash amuna anenge achingoita mazvake hapana that's the truth tichasangana nera mangwana let's move let's talk about female artists you mentioned you have a daughter do you think she has a room yekuuya kuzoimba in the music fraternity? I'm just saying in general, not Zimdancehall, but in general. Plenty of space, plenty of opportunities, and there are emerging stars in the. Do you think that they are like secure? Top notch? But in I've witnessed, okay, now that you said without mentioning any genre, gospel, it's nominated in my females. But got this streamline a bit to our main topic, Zimdancehall. Now, traditionally, it is here kuti kuna ladies squad and in Vachiriko, ladies squad are still shining, Ripo, Khadija, and Mugona, Nana Masina, and all sorts of people. But now there are new stars, Anatanya, Ananingi, which Chitungu is a massive.
Lady B, all those people. But can we really say they're making the same impact you get one and Squander? Yeah, time will tell. The Lady Squander emerged at a time where Zimdancehall was at its growth point. So she has an added advantage. Now, these guys are arriving when Zimdancehall has stabilized. Okay. So, I just want to put the tower economics. Yeah. But these are stories that I've read. Okay. Baskana are taken advantage of in the music industry. We've heard some who've come out in the open and say that Nronzi Ndide, and I don't give a post. Nronzi Ndide, give a written. Ndide, report. What's your take? I'm happy you asked that question because I read a lot of newspaper articles. I understand sometimes some Zimdancehall, the ladies in the Zimdancehall fraternity were trying to organize something to chat such issues forward. What you guys are doing to protect my rights and so on. I will never disagree with you. The producers are taking the advantage of the artists, the female artists, sleep with me, all sorts of things. Drugs as well. Running in banjo, running all sorts of things. The female is very vulnerable, especially in the industry, because it's easy for them to be absorbed by the devices of life. And so on. Are vulnerable. So we need to protect it. Would you encourage a young girl to say, we are good to the system? Or would you want to fix the system first? What would you say? My daughter, I know you've got a gift in singing. My sister. But no, you're a fighter. Because uchaforcwa kuitwa zvinhu zvanga usingafunga kuti uchafa wakaita muupenyu hwako. Unokwanisa kutochinja character yako. Kuti you are a humble girl doing all sorts of things. Wato imwe alien. Because kune zvakawanda zvinoitika mumasango akasiyana siyana. So that's the first step. But to the other lady, I would say, no, you know what? Let's put structures there, things which protect you, so that we get such reports. It's addressed because this is a very delicate issue. We don't ignore such issues when complaints are coming. And some cases of sexual abuse have happened. And so, these are the do's and don'ts. And kana muri kusarudza wamunosarudza ivavo right committee yoyo yofamba nendingendera vachirenewa isazoda kuti atisi pano kupinda mucommittee no manotsi chete umbai chinhu chenyu muchidaro ndevekwa vanomirira maissues enyu. You mentioned start something. Did you follow up on it or did it just die down? I wouldn't say it died down, but movement, people you're trying to be positive, but the majority are negative in that genre. Because people are just believe in themselves. Okay. But someone can be a victim. Yeah. Because what then happens now? In my studio, there should not be hideouts of crime. I was going to put my drugs here. The studios are being converted into bases now. A whole clan of people are with my drugs here. So we have ati, we productivity. Funga to company kwa kwenye mafuta. Amchata zimafuta. Motombo ita zinyaya. Ugaza tu mafuta chiti. Productivity goes low. Andasona. And murukungana ikoko. But akusuti kwa basa manje. I've traveled the famba ma studio akawanda. Wakawanda studio mema ngozara vanhu. Varute iko. Zvivo urikuite in studio. Usine in studio. Ndatichisimbisa ngoma ndo masesa anoita. Kusimbisa ngoma. Hapana, atumbofila dzimwa. Kwedu basa tikuchidzimisa. Makuverenga news. Makuverenga news. Maya iarticle.
Okay. Ndanyasopindura ne. Yeah. So kana wada kuchidziro manje. Alright, gataure nyanya unogona kufarira. Mbinga. Was I'll give you a follow-up question. Okay. The role of Mbinga Tsakauwe. Did you think it's right to Batsira or Shara distant? Mbinga zipi? Because your question is I know nyaso simba. Alright. Mango mbinga ipi? Mbinga vafanana vanhu vanogadisa mariti. Vanhu vanouya vakaita sana passion. Anditi. Ndombinga. Mbinga zvinore Mbinga zvinoti munhu ane mari. Ine basa rei. Vanhu vanofunga kuti mari ndio yakakosha sei pane wisdom. Alright. Unoenda but amana. Okay, question is very simple and simple. These people with money, are they assisting or they're killing them? Right. Okay. What you mentioned the name Prophet Java. I didn't mention Ah? But okay. Anto wabvuma saka wataura zita racho ane. Alright, Prophet Java. Vane big. Okay. Right. As for him, ndichipindura bvunzo iwowo. Nechiti, wow. Andaona mama works avaita. Kuti okay. Ninge artist weka agadzira video ka. Ranga singafungire. Lokuti ione mari yaunouya nayo kustudio ka. Aufunga gadzira video iroro. Avapedzere papo. Uri marketa pa channels akasiyana siyana. Vokubwinyisa. Vokuboosta ma social media yako. Is promoting you. Edification. Munhu akadaro ndomuombera makwenu. Because art industry anenge bo. Though vaya vasina kusarudzwa ka. Panitika kuti it was going to be useful kuti tibatsire the whole movement kuti change. Atikwanisa kubuza aiwa ka. Tikwanisa kubatsira munhu wese nepfungwa. Kuti ne mari. Ati mari kacho nepfungwa. Wakatoita pfungwa kwavhaita mari. Saka pfungwa dzawo todzida. Dzoya futi kudarira tataurerera. Okay. Tiri chese meme nepinga dzacho dzedzo. Inini handisi kufamba neinitiative. Ndikuti family. Okay. Muchataura kuti toita sei. But tiripanana manodzi kuti this is very urgent for our fraternity kuti aitaungana nevacho vaya vari kuti mari muindia sana Simba Body Slam vese tine vama contributors vari ku UK vese mazuva ano havichanetsa ka social media. Pane imwe yatinokwanisa kutoita Zoom it. Anova zvona. Nevanhu vari kunze ko kasession kako tozvironga kaizvo. Right. Tichipanana pfungwa. Boss kuna vanhu vane mari ka but washape kuisa. Varipo. What's the difference between a manager and the sports? A manager. Okay, a manager is mostly interested with your daily routine of work. And kuti okay. He is the person they are no creator my objectives. Nekwatiri kuenda nemadingindira kuti program kuti gwara redu ratiri kufamba naro tiri tose tiri kufamba takadaiso. Isu tichatanga tichita mashow edu kuma province. Munhu ari kuya ne strategy. Hello, they are kuumba strategy. Muchibatsirana. But iye manje ka ane ruzivo rokuumba strategy yokuti iwe naye muite pfuma. Wow. Zimdancehall stories. Ikuratidza ma true stories. But wakadhisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma. One video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero.